Pakaipa kulendi zvinhu zviri kuramba zvichiwedzera tension. But anyway, tinowina chete. Ndinoteerera zvivhitivhiti zvakasiyana siyana. Vageza vaonekwa vakandosvika kumabharakisi kwakati, vakabvapo vakazoenda kwaMutare, vakazoenda kuKadoma, iko zvino vari mugweru. Vakomana, vanhu ngatidzidzei vakomana. Zvinhu zviri kuitwa nana Munangarwa netimu yake izvi hachisi chinhu chokusora tichitamba varume. Hachisi chinhu chokusora tichiita zvokutamba zvemahumbwe zviya izvi, zvokuti ugoti wewe it's time to make money. No, you can make money but you die a foreigner. Zvinonakidza here zvatiri kuita izvo, kurarama tiri munyika dzinorwadza iko zvino. Ndinorwadziwa, ndiri kuda kuchinjwa, ndonosenzera uko kumapeto kweDRC. Hazvitifadzi. We are supposed to be at our homes. Zvokuita zvakaita Mudarageza izvi, kuti unofira kunyika dzevamwe. A comrade wovheti gamba unondofira kunyika dzevamwe uko kundofara ikoko. Ndachiteerera Rumbi achitaura Makuseni, ndikateerera paanga achiplaya audio ya General Stole. Pari zvino iko zvinezvi ngatimbodzidzai kuita zvakaitwa nemadzibaba edu panguva yavakanga vachirwisana naSmith. Munangarwa wava Smith, he is even more than Smith because ari kuitira izvozvo kune vamwe vake, of which uyu anogara achitaura uyu Jeff Judah anogara achitaura nyaya yokuti vanhu vese vamuri kuona vari kuita play around nenyaya yekuti 2030 they are not pure Zimbabweans. Vanozongotorawo vana Tungwarara nana uyu iye Tungwarara wacho hatinyatsoziva kuti Tungwarara yacho inorevei because hatina vara rakadaro kuchishona. Vana Tagwire ava muri kubatsira vanhu kutora nyika yenyu bheki, kupamba. Takutopambwa masikati machena uku ndo kunonzi kupamba, because vapamba vanoda kutotora kunyangwe kumadzishe. Vanhu vakada kutarisa iko zvinezvi programu yavo havana kuitanga iko zvinezvi. Iprogramu yakatangwa kuma1980s. Kana uchida kuti vanhu vagozokuteerera zvaunoda, let them suffer. Vanhu vakaregwa vachisafa zvokuti iko zvinezvi kuvingwa ne2 kg yerice. Unoona vanhu vachirasa nguva, mamai makuru, kutamba kongonya, kushaya kuziva kuti pane vakuwasha, vachitambira chicken in. Saka vakaitanga kare. Iko zvinezvi vakapinda ndokupinda mumadzishe ndokuvapa tumamota. Unoona vaita sokuti hameno kuti zvinhu zvisati zvamboitirwa vanhu pano pasi pese, of which pasi rino rese ndo zvinongoitwa madzimambo. Makatobatirirwa, makadzvinyirirwa, mapiwa zvimota izvo. It's your right. Hazvisi kuti hapana favor yamuri kuitirwa negovernment kana muchipiwa dzimotikari dziya. Ndakataura kuti kuno kuSouth Africa, kuno kwandiri nekumaXhosa kunoku, vana Sabhuku vanotova nemabenefits akatoenzana nemadzimambo okuZimbabwe. They are well respected, vanoremekedzwa zvimwe zvisingaiti, but ivo vakaisa poverty munyika so that kana vouya nezvirongwa zvavo zvokuti vatore nyika yedu kutipamba. Vana Ziyambi they are planning kuti vatipambe. Kana muchifungidzira kuti ndiri kunyepa, makateerera here nyaya yakaitika kwaGutu, kwaChief Chikwanda, kuti hurumende yakaenda ikandogadza munhu asingadiwi nefamily. Whereas mutemo ini mazire andinoita, isu hedu kumba kwedu hatisi madzimambo, hatisi vana mambo isisu, asi ndinana sekuru vangu madzimambo vandaigara navo pasi ndichitaura navo, vachitaura kuti izvi zvoumambo izvi hazvina munhu anozogona kubva kwaabva ouya otora umambo ihwohwo, otherwise hungatorwa nomuzukuru mukuru wefamily iyoyo. That means kana madzisekuru ake ese afa, vana mai vake vese vafa. Kana as long as umambo ihwohwo huchingova nemunhu weho mupenyu,
hakutorwi nani zvake. Ende mutemo weZimbabwe ndichiverenga constitution yeumambo ndaonzwa kuti kwaenda kunogadzwa mambo vamwe vake vasingadi, inoti munofanira kuuya nefamily muri 5 family mufamily munofanira kubuda vanhu vari 5 voenda kwaDA vondopupurirana kuti yes we want this person kuti agare pachigaro. Imi president munokwana papi paumambo hwevanhu? Imi muchifanira kutonga nyika, vanhu munofanira kutungamirira nyika kwete kuti mutungamirire umambo hwevanhu. Munokwana papi? Kana uda kuona kuti emu yavo ndeyekuti kana vatoda izvozvo vanga vachitesta kumasvingo kwavanoziva kuti ndokune vanhu vamwe vanombooma musoro vari kutesta kuti vaone kuti zvinobuda here. Ndobva azviona zvichibuda oinda iye ondogadza munhu asingadiwi nevanhu vefamily iyoyo, zvisina kubvumiranwa nefamily iyoyo. This is the reason why muchinzwa vachiti madzimambo anofanira kupinda mupolitics, vanovakama vovatora so vovaita nyarara nhana vachivanyengerera netuma sweets, because kana ukatarisa nyaya yeumambo kuti izonzi yapiwa munhu kuda kwedzimotikari, madzimambo ari kutengesa chieftainship yavo nokuda kwekuti vari kupiwa dzimotikari, vatengesa. Vana mambo vati vavatengesi ndo vamwe vevanhu vatatakatarisa kuti vanobatana vosumudza musoro voti zvawakuita hatizvidi. Vana mambo vane right yokuudza president izvozvo, because president ari pasi pamambo, hakuna munhu ari pamusoro pamambo, ndio muridzi wenyika. Iko zvino vakauya vachitanga vakatesta vakataura kuti uyu president ndiye ane right yokubvumira kutengeswa kwevhu. Sabhuku haana right iyoyo, mambo haana right iyoyo, of which tinoziva kuti mudunhu munotonga mambo imomo ndiye ane right yokupa nokubvisa masimba, ndiye ane masimba okupa nokutorera munhu munda according nokuti wakanganisa chii. President havakwani, hapana pavanokwana ipapo, hapana pavanoinvolve, hapana pavari included. But now zvese vacapture, zvese zvakungova each and everything is now for ED. Nemahure, it's mahure for ED, mawindi for ED, mbava for ED, mabhinya for ED, whatever is for ED. Wangotaura unongotaura chingoti muri kubatsira munangarwa kutipamba. He's not a Zimbabwean, he's a foreigner. Murume uyu makamutarisa mubvunzei, wakakurira kuZambia uko. Unotinyepera kuti ndakauya ndikasiyiwa pabridge ndikanzi chinda kunyika kwenyu. Kana wakanga uri muZimbabwean iwewe, who else akatadza akanga aida kupinda mupolitics dzenyika ipi neipi akanzi wadipotwa? How can you be deported iwe uri eZimbabwean? Unodipotwa chirudzii? Wakasiyiwa pabridge ukanzi chinda kuZambia, vachikuendeserei kuZambia iwe uri muZimbabwe? Vana Mugabe vakanga vaine zvitupa zvomuno vakabatwa vakaiswa mumajere, iwe vakiisa mujere vaona kuti hauso, no, munhu wamakavharira haasitoriwo muno, the best is to deport him. They took you vakakudzorera kumba kwenyu. VaMugabe havana kutira here kuda kumutsa political party vari kunana tezvara vavo kuGhana uko, vakaitwei? He was deported because anga asiriwemo. That's the law which was there during that time, kuti kana ukada kupinda mune zvematongerwe enyika mune imwe nyika uri eforeigner unodipotwa wodzorerwa kumba kwenyu. Ndo zvamakaitwa mukadzorerwa. Iko zvinezvi mauya maakuda kutipamba, kutitorera everything. Umambo matora, mari matora, ufumi hwese matora, mamines matora, macapture everything. Hamuchatodi kuti musarudzwe nevanhu, maakuda kusarudzana mukati momo nevana venyu vamakatora vese vanhu. Kada kutarisa vanhu vese vaidzingwa vanzwei mazita avo, vakarekodiwa naChavango, vanzwei mazita avo. We are surprised kuti vana Chavango maakuitawo sana Dipondi panguva ye-liberation struggle. Maakutobatsira munhu kupamba nyika yenyu nokuti hapachisina chaasara asina, waakutora zvese.
we are surprised kuti imi mese vana sanyatwa vese tinotoziva kuti sanyatwa chishona chinoreva nyatwa zvinoreva nhamo, nyatwa zvinoreva suffering. Kachitaura uchaona nyatwa, takaona nyatwa isu takakura tichiziva kuti nyatwa tiri kwedu waMutare kuti nyatwa zvinoreva kutambura, zvine meaning, zvine meaning yechizimbabwean mukati. Vana matatu mugere ipapo makagara makatarisa munhu achipamba nyika yenyu bheki, noti kuti yapambwa nevasina mabvi, iri kupambwa nomuzambian. Muripo, you are not saying anything. We are not happy, guys. We respect you very much. We respect you to the last extent ye respect. Hakuna vanhu vatino respecta se vanhu ve security ve army. No respecta masoja, mapurisa tinotoashora because they are the people vanongotumwa iko zvino vakatumwa kuinda kumba kwabiti kundovhiringidza munhu. Why? Because kunobatanwa pamwe chete. Haikona kuti biti iko zvinezvo wavharirwa wavo, biti wakomberedzwa. Takangotarisa zvinhu zviri kungoenda zvichingoenda wese, zvichingoita wese, zvichingoenda zvichingoramba zvichingoita wese. Varume, haisi nyaya yokuti isu timire titi Chamisa. Inini Chamisa